kuti zvepesa zvinobatsiri. Ini ndakati kamuya uya titaurira ndachokupa mutemo mundiise paparliament nyika inonaka ndokuenda kwamambo kuti dzirisa mtengo takuwara magara mairi ari kuita 150 ndinoiona ndadzure bvudzi here kuite mari. Saka munoda kuti vaite seiko president? Ngadzirise mutengo nyika inake. Uri kutya chiko. Ngandise kuparliament ndobvanya kuzitaki. Ndakaberekwa ndakadaro ini nandityiba. Ndakati uya nefuti yako. Iyi ndine yangu yemuromo. Ndairidze futi nemasoja ndakaisa na DA. Ndakati ndipei namba dzamuno ngombo. Akati endai pana DA yako. Akati mai. Aiwa ndiri kutaura chokwadi. Nyika yanga inake haikona kutiondesa. Izvozvi masikonjamende ari kutorerwa mari paakisesi yacho. Mukapuwa $50, $10 kwapo. Kutorera abereki mari. Ndizvo here. Ndokutaurirana. Handizvo basi peretus. Ini ndisei kwendwa bvanyangura zvese ndaane 90 makore. Saka maatokurira president kago. Mwana mudoko. Ndaikurirwa ndibhobho basi. Ini ndakaberekwa nemateu. Bhobho wacho aya nepfungwa dzaiye kugotsi. Otengese nyika yeKenani yaide kupfuma ana. Ana ngaende kosenza. Tarembe kubirwa mari mumafoni. Neana.